Wazowacha ndiani? NaMai Ruva. Ndiye nazo warangaridza. Vangonochera mvura voga vakangonotora zvinhu zvevana vakatowacha voga veapo vasina namborangaridzi wavo. Kugona ka. Kugona. Pakati runoti kudi. Kufarawo nazvo. Tofarawo nazvo haya. Kwete kungozvoora. Chitenda mukadzi wako uyai apa iwe mai yekera Mai Ruva uyai pamberi pa uyai pandiri apa. Uyai iwe bata mwana uyu. Right. Ufuri yakwamba uyifutiritsa kuda kuita video. Uyai apa. Baba yekera uyai padivi nebhebi renyu. Kusimudzire kepi kudai tikuone hamuchioni. Mutarire umuudze kuti waita basa mukadzi wangu wawacha hembe ndinofara nemashoko nezvawaita muudze mashoko ati pamoyo pako ndisakuudzira. Waita basa mudzimai wangu. Wakamutarira yapamberi pake. Waita basa mudzimai wangu uone kuwacha unombidza vana vo urambe wakadaro vandofara zvo. Urambe wakadaro usambodzokera usurewo zveshuwa. Haya totenda maita basa. Chimutoda wapa padama toni. Ketsi mutosho. Itatione padama. Vana munobva makudanana Mai Ruva chakandwa secho kandaiwo chenyu Mai Ruva. Chiuya unongotevedzeravo. Uya mise dama imi. Ise dama tori today. Aiwa zvakanaka Mai Ruva. Chiuyazve mwana asati atanga kuchema. Mbundira munhu, mbundira. Ndakure mbicha newe. Mbundira choda. Baba ngavambundirevo. Wanzwa sei? Haya kufara. Wafara. Zviri sei guys. Oh my goodness. Nasi tadzoka zvakare. Mamwe mabhekede esemende. Tiri kufamba tinoda kumbotenda vanhu. Guys, semende dzachidiwa padzakawanda. Asi tiri kufamba nemamai. Zuva rega ndikuenda chinotora semende. Asi zvisinei tiri kusanganisa nezvimwe zvatiri kubva taona kuti zviri kudiwa ipapo kuti zvishande. Seipapa nhasi tawedzera zvakare pane simbi dzinonzi dzemalintusi dzichidiwa zvazvisiripo kunge zvakataurwa. Asi tatizoti mamwe mabheke aya anga achida kubatwa esemende tobvisa ipapo toisa kune zviri emergency zviri kutodiwa instantly rather than kuti tiwedzere kusemende kuya asi mudhuri wombomira. Ndose zvatakaita kumahwindo fure muzuro. Nhasi ndo zvataita zvakare tabva taenda kuidzo handidzizivi zita radzo asi ndedzemalintusi maring force. Saka simbi idzodzo ndo dzimwe dzatava nadzo uyezve nekungotiwo masikati ano kana tambofuma tabika zvimwe zvinhu nechikafu chekudya masikati nemanheru toda kuzvitenda nesapoti yenyu vedu hatiti kureva nhema ingadei musipo ingadei pamwewo tisipo. Asizve zuva remuno machivi zvokwadi ndakava ndiri munhu weyelo ini ine mere mbuya ndandisiri weyelo reni budhi ndasiri mutsvukere maiyekera uyai pano ndasiri weyelo reni ndari weyelo saka ndawerudzi izvozvi zvamawindo nesemendi haindi zvitenda kuti murave makadini muchasungunuka. Ndizvo zvitenda zvikuru chaizvo maamura vanhu venye vanotamburawo vanga vachata muvhu furu tatabewa nazo ngomuko wongofuma zingoshinwa furu so nhasi hainde kutenda kuti hai furu dzadzapera. Amen. Wakadai maoko zvamatitira nesimbi kuti zvione zvakanaka. Ukuzvionera kuti apa pari kuvharika apa? Uri kuzviona. Saka uri kuhwa sei? Kukuhwinya. Nekuhwinya kose. Wazowacha kauniform? Ndafara wena. Gudhu wagona wanda unochera mvura wakawacha. Gudhu asi azvizive kuti uniform dzoga nezvimwe zvevana zvoida kuwachwa ndika. Endai pana baba tiyo. Aindofara nezvetiri kuitawo hai basa racho rekufamba iri zvose vana semende nesimbi dzamalindiriwo hai
zviri kuita imba yacho iri kufamba zingambotoita atotendawo zveshuwa. Wazowacha ndiani? Famba NaMai Ruva. Ndiani azowarangaridza? Vangonochera mvura voga vakangonotora zvinhu zvevana vakatowacha voga veyako vasina namborangaridzi wavo. Kugona kau. Kugona. Pakati runoti kudi? Kufarawo nazvo. Tofarawo nazvo haya. Kwete kungozvoora. Chitenda mukadzi wako uyai apa iwe mai yekera Mai Ruva uyai pamberi uyai pandiri apa. Uyai iwe bata mwana uyu. Right. Ufuri yakwamba uyifutirisa kuda kuita video. Uyai apa. Baba yekera uyai padivi nebhebi renyu. Kusimudzire kepi kudai tikuone hamuchioni. Mutarire umuudze kuti waita basa mukadzi wangu wawacha hembe ndinofara nemashoko nezvawaita muudze mashoko ati pamoyo pako ndisakuudzira. Waita basa mudzimai wangu. Wakamutarira yapamberi pake. Waita basa mudzimai wangu uone kuwacha unombidza vana vo urambe wakadaro vandofara zvo. Urambe wakadaro usambodzokera usure zveshuwa. Haya totenda maita basa. Chimutoda wapa padama tu. Getsi mutosho. Itatione padama. Vana munobva makudanana Mai Ruva chakandwa secho kandaiwo chenyu Mai Ruva. Chiuya unongotevedzeravo. Uya mise dama imi. Ise dama tori today. Aiwa zvakanaka Mai Ruva. Chiuyazve mwana sati atanga kuchema. Mbundira munhu, mbundira. Ndakure mbicha newe. Mbundira choda. Baba ngavambundirevo. Wanzwa sei? Haya kufara. Wafara? Taure. Andotendawo nezvinoitikawo pano vake gwavo dzimba dzakanaka taivatapo mubukuta muvhu tichirumwa nefuru tichisviniwa furu. Nhasi furu dzapera togaramo mudzimba dzakanaka ana samende zvinyi mahwindo furemu zvose tohakusununguka kufara kuti togarawo pakanaka. Amen. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? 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 Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaikarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaikarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaikarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Musagumapo papa. Nani boya? Acha sachi
chionekwa ndaizofara naye ndacheza chionekwa ndaizofara naye ndacheza chionekwa ndaizofara naye ndaizofara naye ndaizofara naye ndacheza chionekwa ndaibuza ndemo dzangu ndacheza chionekwa ndaibuza ndemo dzangu Hey, Isabata. Ndacheza chionekwa ndaizofara naye ndacheza chionekwa ndaizofara naye ndaizofara naye ndaizofara naye ndaizofara naye ndacheza chionekwa ndaibuza ndacheza chionekwa ndaibuza Kunyengetela kuna babaku iwenyengetela izinolema kuna babaku ndazinyengetela izinolema kuna babaku iwenyengetela izinolema kuna babaku yes, darema kuna babaku. Ndazinyengetela yes, darema kuna babaku. Ndazinyengetela yes, darema kuna babaku. Kuna babaku, kuna babaku, kuna babaku. Iminyengetela yes, darema kuna babaku. Ndazinyengetela yes, darema kuna babaku. Ndazinyengetela yes, darema kuna babaku. Kuna babaku, kuna babaku, kuna babaku, kuna babaku, kuna babaku, kuna babaku. Wakufara kana nende wakufara imba yafambe yafamba muna mati mwari muri kudenga makahwa muna mati yedu tongona mata yekudenga wakapa kuti zvidai ndimwari wekudenga papasina zvinoti zvimatanda afurudzi chavabaya zvinofurudza pera tagara vomu zvakanaka icho norema kuda babaku yes, norema kuna babaku norema kuna babaku kuna babaku kuna babaku kuna babaku kuna babaku kuna babaku yes, norema kuna babaku Guys, this also. Saka. Mo akuzuri. Muchandi suwa. Chaure mbatiwe. Ndio manyau.
zvamakata udai atawakupomponuka manyaunyau zvokudati gore ramunaenda tombokushuwayo kuti ene vambodzoka vambobona zvavakaita naye wedenga wakapa kuti musvike muno muhodai ndiye watinotenda wedenga ndiye wakapa kuti mutitsikewo muchitiitirawo zvese izvi hapana kana nesu tanga singambozvifungiri kuti tingatigwawo zvakadai vanhu vachiseka kuti vachakauzvimba zvamaorit saka ipo zvino manje gaizi zvatakustage yatare ka semende dzedu dzoratidza kuti tambofamba nebhora asi ndokunga stage yatava pangodiwo futi matanda eroofing ndo atiri kuda kuti anga aripo pochidiwo futi mazenge saka tifambidzane nebhesi zvakare of course mudhuri hausati wapera kusimuka uye semende asati apedza kuiunza zvakare panzvimbo nekuenda kunoitora machivi because ndikuenda ndichidzoka ndichienda chidzoka ndichitsvagawo zvimwe zvezvidiwa everyday pano kuno hakuna mafiriji saka nairi muriwo ndotoinda kupi kwachivi everyday kunotsvaka chingwa kunotsvakawo zvidhiringi kunotsvaka mvura yekumwa chaiyo kuno isu takaikoniwa vamwe saka toda kunotsvaka futiwo mvura wemachivi muya uyezve nekunosenga mabheke esemende kusvika apera pari zvino asati akwanisa kumakwanisa kuti anga ari panzvimbo asi toda kutenda sapoti yacho yamuri kuti pavedo toda kuitenda zvisingamboiti nyangwe zvangu ndanda munhu wasirisiri weyelo ndakanga ndiri yelo bonini zvokwananga ndakatsvuka kuti pirikowo kuita murungu iko zvino ndangova zimbe Mai vachanakirwa ndatiri muyelobhoni asi ndinofara nekuti nyangwe nekusava yelobhoni kwangwanani imba ino yapera in the name of Jesus amen nekuti izvozvi stage yatave ndoyekuti tinge tine madhofurema maviri mayekera edu mapuranga iwawo ari kudiwa ari kunge arifaninga ari panapa nenhau yekuti mota yangu haikwanisi kuzosenga mapuranga ndambonge ndichitaura nevanhu vanofamba parodi apa vandichajawo $10 kuti vanga vachizondisengera mapuranga uye nekuzonge vachizondisengerawo mazenge tikange tava nawo uye munhu une time table unongokwanisa kuinda kwachivi kugrowth point uko achidarika nepatiri apa musi wemuvhuro woga woga kana kuti musi wethursday woga woga saka nekuna mhaka yekuti hatisati ava nemapuranga acho ndambomuti rega tikona kuti thursday iyi painosvika tineta kwasa kuwanawo here vanoda kutibatsira nemapuranga nekuti izvoni vanhu vazhinji vanga vachitibata vava vachinyanya kuda kutibatsira yesemende hino semende yedu yakazenge yotsagwa nekuda kwemaekera muri kuona aya anzi machii mawindow frame nedzimwe waya dzamuri kuona zvakare nesimbi dzatakuradzai zvinhu zvekuti takanga tisina kutozvitaurawo pamavhidhiyo asi takagara pasi tikaita meeting yedu tikaona kuti zviri nane tipatsanure tina bhiridha ari kuseri akabata kamera yedu kuti tipatsanure tiite zvinoita kuti timboenda mberi nemudhuri zvimwe zvichimbosara totobatirana futi kumberi ikoko since takanga tisati takambena for mawindow frame takanga tisina kana kutombokambena for waya dzimwe dzamunoona maplastic aya asi takangotora zvinhu zvaidiwa nabhiridha saka stage yatiri kuda kuinda ndeyewo mapuranga atiri kutaura nemazenge atiri kutaura zvakare iwayo kuti ange ari pano panzvimbo ndo zviripo zvimwe tichizokuzivisai kuti asi mazenge mapuranga nemadhofurema nemadho acho nekuti pana kumira kwazvo I think ndo stage yekuti zvozvizvi yakuti achindisheka mbichana so yakuti achinditosese mugogo zvichikosheka imbijana zvorevei oreva kuti hazvisati zvakwana zvese zvamunoda amen Mai Ruva zvorevei sabudiso right saka I think ndizvozvo guys zvemuzuva ranhasi change tichizoita imwe vhidhiyo pane vhidhiyo damboita nangu naMai Ruva titei guys nevamwe ava our video inonzi chii amen nguva mogona wani saka ndizvozvo mabarekera moda kuti kudii iyozvo zvangu chikotaurwavo ndiyozvo kunotivo imba yatopera uzayo parikuti tikutoendawo totivo zvinhu zvakufambawo zvakanaka uye uko murambewo makadaro weshuwa musadzokera musure